Ko Maidei. Yeah? Siri kufamba sei ndiri kuona uri pastatus yaKhonangale. Saka zvine basa rei? Tiri kuwirirana here isusu. Nani? Salam alaikum. Yeah. Don. Top shatter. You King Rust. Mafia member. Chabva chapindirwa nemauto Khonangale. Chaida chete kutamba nemoyo ndaiganzira vanhu kuti ndabata sponono peta ndinorora Mozambique chimoyo ndaitira mukati semadzokono charovedzera ndakakwira pamawere nguva anipedzera asi Maidei chabva chapindirwa nemaganasi anchada kumaona ama2k zvakonzerwa naiye yuka Maidei mukandiona ndine chimoko ndi2k kudana nakandega it's okay reva rume mumoyo makane list kudhumanisa Khona nakatalist asi Maidei unodarire uri pakujola ipapo unofila sei Maidei unodarire asi Maidei unoda ndite sei ingandaikupa yangu yesepe unoda here Maidei ndiite grey kodenga ratondoriona sei Maidei mumwe wangu unodarire nyaya kuyasvika kubharaki kumasojaini wakandiruma ndichibvira fanika fodya uri kudanana naBigboy kubva wanitaiuriguruinishoti uri region kundikisa wabva kunokisa Samson ndiri muhombe zvekuti haundigoni yakukuita yekuti uchaita testimony chaida chete kutamba nemoyo ndaiganzira vanhu kuti ndabata sponono peta ndinorora Mozambique chimoyo ndaitira mukati semadzokono charovedzera ndakakwira pamawere nguva anipedzera asi Maidei unodarire Maidei unodarire asi Maidei unoda ndite sei ingandaikupa yangu yesepe unoda here Maidei ndiite grey kodenga ratondoriona sei Maidei mumwe wangu unodarire chete kutamba nemoyo ndaiganzira vanhu kuti ndabata sponono peta ndinorora Mozambique chimoyo ndaitira mukati semadzokono charovedzera ndakakwira pamawere nguva anipedzera asi Maidei chabva chapindirwa nemaganasi Maidei anobata kwiyo mumoyo mune hondo yepachimoyo timu rangu repamanika munofila sei tomboti madarwo naMaidei kundiita chitoi paGlenview bvunza kana Bigboy Beats sando dzenyu producer oyi asi musazorukwa maoi